Muri Zimbabwe, I was very mushy. I'm not going to Zimbabwe to remove a goofy tienda kupi. Muda kukuti pane zvinhu zviri tragic zvinongoitika munyika yeZimbabwe. Atombozviti tingazviti zvinhu zviri weird kana zvinhu zvakaita sei. Nekuti nhau iyaya naWickenell Chivhayo nana Mike Chimombe. ZACC yotaura mashoko kuti they are going to set aside nhaya iyoyo kumbomira majob processes, kumbomira mainterviews ekuinterviewa vana Mike Chimombe nana Wickenell Chivhayo. I was very mushy. Sabina mashoko senge waitwa not for subscribe or like or on the bell icon. Nekuti chipi namunawo pane tsamba iri kusekulata tsamba yemalegislators kana lawyers ana Wickenell Chivhayo nana Mike Chimombe. Aiwa tsamba iri kusekulata pasocial media muri kuona iyo iri kutaura mashoko kuti aiwa zviri kunzi ZACC haichakwanisi kuita majob processes inoda kukuti nhau yeleaked audio kana nhau yekusikwana kwemaresources leaked audio yaitaura nhau yainvolva matop officials emugovernment yainvolva mutungamiri wenyika vaemazonda mudzomunangagwa vakati aiwa they are going to withdraw kumbomira kuita majob processes nekuinvestigeta nyaya iyi. Chitiko ichi chashouka chikavhundutsa vanhu vemunyika yeZimbabwe vakati aiwa chii chakadai chinoitika kuti aiwa nhau inobatwa nhau ine kusikwana kwemaresources yosecho aside ecommission yeanticorruption ZACC yokanda mapfumo pasi yotikita kumbomira kuita majob processes. Aiwa muti Zimbabwe chimbotudze mafungiro enyu nokudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai mucomment section medu mbotudze mafungiro enyu musanganosubscribe kulaika tinotina on the bell.